Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, la gente, Linja, Dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me.
Ndinokukwazisai vana vaMwari muzita raKristu anouya nekukasira. Amen. Toda kutenda Mwari panguva yakafanana neino yavatitendera kuti tisangane kudzidza nezvaKristu nekudzidza kubva mukati meshoko raMwari, bhuku rinoyera. Panguva ino yekudzidza kwatichapinda mukati medu, tine musoro wenyaya unoti Nyarara Rute. Ndichikura ndakakura ndichinzwa rwiyo rwataiimba savana, nanhasi runoimbwa mudzindufu mudzikereke ndinonzwa vachiimba Nyarara Maria we, Maria Nyarara, vachinyaradzana pandufu, vachinyaradzana panguva dzakasiyana siyana. Rwiyo rwandaifarira nanhasi ndinorufarira. Nyarara Maria wo. Musoro wenyaya panguva ino hausi kunyaradza Maria sezvatakajaira, asi tichanyaradza Rute. Ndosekera tati Nyarara Rute wo. Ndo nyaya yatiinayo panguva ino yekudzidza shoko raMwari. Ndichiverenga mubhuku ravaTesaronika, Pauro anotaura kwavari kuva chapter 4 verse 16 oti Ishe umene uchaburuka nekudaidzira nezwi remutumwa mukuru nehwamanda yaMwari, vakafa muna Kristu vachamuka. Ndo nyaya yandakamirira somuKristu yezuva iri rinoshamisa rekumutswa kwevakafa kubva mukati memabwiro, tichionana navo uso neuso. Handikahadziki kuti zuva iri parichasvika ndiri seni ndichafara, nokuti ndichaona Adhamu baba vedu vokutanga. Tichavabvunza zvakawanda nemibvunzo kuda vachatipindura pazuva iri rokumuka kwavakafa. Ndinorifarira nokuti Noa uchamuka. Noa tichamubvunza pamusoro pekuvakwa kweareka nekusekwa kwaakaitwa nenguva yevanhu vakava vasina hanya naMwari. Kwete Noa oga, but naAbhurahamu ndinoziva anenge aripo pazuva rokumuka. Tichabvunza Abhurahama baba vokutenda zvakamira sei pagomo reMoria, pamakatora mukomana muchida kubaya nokuuraya nebanga. Uchatitaurira rungano rwokutenda kwake. Ndinofarira pazuva iri anenge asiri Abrahama oga and the patriarchs, but even Paul anenge aripo, mukomana wokufamba nevhangeri,
kuvatesaronika nokuvakorinde Pauro uchatitsanangurira kuti zvakamira sei parwendo rwokudhamaska rwanosangana namupodesi. Not only Paul will be privileged kutaura naye pazuva iri, asi tichataurawo kunyange nepamusoro paJacob mukomana tsotsi. Kana ndotaura zvaJacob ndichamubvunza kuti Jacob, ko zvakamira sei newe pautsotsi gwako? Mwari ngaakudzwe, nokuti kunyange namatsotsi anotendeuka ndichiona Jacob ane tariro kana vatendeuka vaita zvakanaka. Pazuva iri tichaona John the Baptist, mukomana wakapinda panguva yakamanikana, asi akaramba akabata, akatsungirira kusvikira adambugwa musoro, akadambugwa akanyarara, akatarira pana Jesu Kristu. Kwete oga, une shamwari yake na Stephen wakatswanywa namabwe, vakamutaka vakamuuraya, asi akaramba akatarira pana Jesu Kristu. John anenge aripo achitsanangura rugwaro rwake. Jerome and Huss, vaverengi vehistory, vanovaziva vari vakomana vakatambudzwa nekuda kwezvokwadi. Pazuva iri rinotaurwa naPauro kuvatesaronika, vanenge varipo, tichafara vachitsanangura pamusoro penyaya dzavo. Asi hatingatauri nezvavakadarika voga. Regai ndikasire kutaura ndichiti pazuva iri kune varipo maKristu ezuva ranhasi vari kuvata vari muna Jesu Kristu. Tichavaona vachimuka vachitaurawo pamusoro penhoroondo dzoupenyu hwavo. Kuna vanotenda nhasi kuti nyika yazara vana baba angoo matsotsi oga. Regai ndikutaurire vana vaMwari vari kuva nababa vakavimbika, vachavata vachamuka mukuvimbika. Vachiriko vasikana munyika yaparara ichinza kuna vasikana kwavo, vachavata vachamuka pazuva iri vari vasikana vokutenda. Varipo mayouth vanonzi munyika yaparara yaenda nechivi, mayouth vachiriko vakatenda vacharara muna Kristu, vachamutswa mukati mezuva iri. Musakanganwa musoro wenyaya unoti nyarara Rute. Tiri kunyararidza Rute mukati mezuva iri. Handikahadziki kuti muzuva iri pane musikana achamuka naRutewo, nditenderei ndidaro, achange aripo pakati pevakamuka vachamuka muzuva rokumutswa kwavakafa naJesu Kristu. Rute ndiani? Ndiye watoda kudzidza nezvake mukati mezuva rino ranhasi. Pazuva iri randinoimagina, Kristu avunganidza vana vake, Kristu watora mhuri yake yakabva panyika pano, Rute ari pakati pavo. In my holy imagination tichamuona Rute, kunyange neni ndaitigwa zvakanaka ndiri pakati pevakaponeswa. I will visit the archives, ndichaenda kuma-archives enyika ino yatararama. And in the archives I will also see the great old book, the Bible. And from the Bible I would like to read again the story of Ruth. Ndichada kuverenga zvakare rungano rwaRute. Ndaponeswa, taponeswa, tamumusha uyu. And it is from this old book, the Bible, the story of Ruth, we will read it again. And iye Rute pachezvake, kana ingatendegwa, uchatitsanangurira pamusoro penyaya yake. Panguva ino yamangwanani, nditenderei ndiverenge kubva mukati mebhuku raMatthew chapter 1. Matthew chapter 1 mukaiverenga zvakanaka inotaura pamusoro pegenealogy yaJesu Kristu. Tiri kutaura pamusoro pemadzibaba aJesu panyama. Ndo vatinowana pana chapter 1. It says in the book of the genealogy of Jesus Christ, the son of David, the son of Abraham. Verse 2. Abraham begot Isaac, Isaac begot Jacob. Handina nguva tinoramba tichidzira, asi yandinoda mukati mezuva ranhasi ivhesi ya5 nevhesi ya16. Verse ya5 it says, Salmon begot Boaz by Rahab. Boaz begot Obed by Ruth. Obed begot Jesse, and Jesse begot David the king. Mwari vakomborere kuverenga kweshoko ravo. From the old book, from the archives, takudenga,
iyi vhesi ndichaiverengazve, ndichaifarira, nokuti vhesi ya5 inoti Salmon akabereka Boaz pamwe chete achibatsigwa naRahab. Zvikanzi Boasi unobereka Obed. Tererai vanhu vaMwari, kwaina Rute. Nyarara Rute, nyarara Rute. Nhasi tiri kunyaradza Rute. Iyi ndiyo vhesi ichanyaradza Rute nokusingaperi mukati medenga idzva nenyika itsva. Nokuti Rute ndiani? Rute ndiye musikana watinoverenga mukati mebhuku reJudges, mukati memazuva avatongi. Shoko raMwari rinobudisa pachena kuti nzara yakaveko mukati menyika yeIsraeri. Murume Elimeleki anotora mudzimai wake Naomi ndokubva vafamba rwendo vachienda kwaMoabhi. Pandichaverenga pamusoro pevhesi iyi yaRute ari mugenealogy yaJesu Kristu, anonzi pavhesi ya16, and Jacob begot Joseph, the husband of Mary, whom Jesus Christ was born. Zvikanzi uyu Jesu watinoziva uyu naJesu uyu muponesi wenyika yose, kuti timuzive panyama, kuti timuone panyama Jesu muponesi wenyika yese. Mugenealogy yake mune mudzimai anonzi Rute. Asi Rute unobva nepi? Rute unouya kuburikidza nenzara yakaitika kwaIsraeri. Saka paachataura Rute pamusoro penzara yokwaMoabhi, kuti kwakaita nzara kwaIsraeri, Naomi ndokufamba achienda kwaMoabhi, ina handizoteereri nhamo yenzara kwaIsraeri. Ndichamanya pavhesi ya5 na16 yebhuku Bhaibheri shoko dzvene, ndoti nzara yakavapo, asi nyarara Rute zvaitsvaga vhesi 5 yaMatiyo, nokuti yaitsvaka kuti uve mudzinza nemugenealogy yaJesu Kristu. Rute uchafara, uchanyarara kuziva kuti nzara yokwaIsraeri yaitsvaka kuti ndive mukati megenealogy yaJesu Kristu muponesi wenyika yese. Rute achatsanangura rwendo rwavamwene vake navatezvara vachiuya kwaMoabhi. Achasvika paachatsanangura nezverufu rwavatezvara vake. Kuda achatitsanangurira zvaiudzwa navamwene vake kuti zvakaoma sei vachifutsira murume chichiita churu cheivhu, murume vatezvara vachifutsirwa vachinyarara. Paachataura nezvenyaya iyi, misodzi yake ichiyerera, ndichati Rute nyarara zvaitsvaka Matthew chapter 1 verse 5 and 16. Zvaitsvaka kuti mwanakomana waMwari anouyawo nyaradza nyika yose auye kuburikidza newe. Achanyarara Rute, achadzikama mwoyo wake kuziva kuti kufa kwavatezvara kwake rakariri zano raMwari kuti agowanikwa mukati megenealogy yaJesu Kristu muponesi wenyika yese. Rute achataura pamusoro pekufa kwemurume wake, nokuti shoko rinotibuditsira pachena kuti varume vaOpa naRute vakasvikawo pakufa nokunyarara. Kana paine chingarema kufirwa nemurume wako nespouse yako, mudzimai wako kana murume wako, handi chinhu chiri nyore. Paachatsanangura nezvenyaya iyi, achiita revisit zuva raanofirwa nemurume wake, zuva raanofutsira murume wake, mwoyo wake uchitsemuka nokugwadza, tichachedzera toti zvaitsvaka Matthew chapter 1 verse ya 5. Nyarara Rute ndo zvazvaitsvaka, raiva zano raMwari rokuti upinde mukati megenealogy. Zvaitsvaka kuti upinde mugenealogy kuti ugofamba. Achataura pamusoro perungano rwake achinzi iye navamwene aiwa chidzokera Rute.
tarirai ndachirikadzi ndodzokera kwaIsraeri, iwe chidzokera. We will remember the famous verse achitaura oti iye pamuchava ndo pandichava, Mwari wenyu ndiche achava Mwari wangu, zvamuchadya ndo zvandichadya, kwamunoenda ndo kwandichaenda. Praise be to Jesus Christ. Ticharumbidza Mwari zvakanyanya kuziva kuti chaitaurisa Rute mashoko aya zvaikanga zvichikonzerwa naMwari waitsvaka kuti kugonyogwa. Matthew chapter 1 verse 5 kuti Rute waivamo mukati megenealogy yaJesu Kristu, but zvaireva kutsungarara kwake kuti aende navamwene vake kunyika yaasingazivi, kunyika yaasina kuona. Zvakanga zviri mukati mezano raMwari. Achatsanangura Rute pamusoro pekufamba nekuoma kwoupenyu asvika kwaIsraeri aina vamwene vake. Achataura nezvezuva riya paanoenda kumunda achindotsvaka kuti tingararama neiko, tingadyeiko. Shamisika nekuronga kwaMwari kuti musi waanosangana naBoaz Rute, kuda deno asina kuenda musi iwoyo, pamwe kuda vangade vasina kusangana, but Mwari mukuziva kwake nenyasha dzake unoita kuti zuva iroro rinoenda Rute kumunda ndo rinoenda Boaz kumunda. Mwari anondishamisa nokuti ndiMwari akarongeka. Kufamba kwavo nokusangana kwavo, Rute achakutsanangura, tichanzwisisa, tichashauta haleluya kuti kusangana kwako naBoaz mukati memunda zvakarongwa kare muzano raMwari. Zvaitsvaka Matthew chapter 1 verse 5 and 16 kuti upinde mukati megenealogy yaJesu Kristu panyama, kuti unyogwe, zvizadziswe, zano raMwari rizadziswe kuti tateguru waJesu Kristu ndiyewo Ruth. But zvinobva nepi? Zvinotenderera zvichibva kwaIsraeri, zvombokonzera nzara. Saka nzara yokwaIsraeri kana toiona taponeswa, Rute uchanyaradzwa. Pachafunga nezvenzara yokwaIsraeri, achichema nezvenzara yakasanganikwa nana vamwene vayo, Rute uchanyaradzwa. Pachafunga pamusoro pekufa kwavatezvara vake, Rute uchanyaradzwa. Pachafunga kufutsira murume wake, achichema murume wake, Rute uchanyaradzwa. Kuti seri kwazvo kwaiva neruoko rwaMwari gwaidirecta maevents oupenyu gwake. Terera unzwe mangwanani ano, mwana wamai, unochemei Rute? Ndiri kutaura naRute nhasi, ariko Rute ari kuteerera mangwanani ano, anoti wangu upenyu handikuzivi. There is a drought and a famine irimwo mukati meupenyu gwangu. Nyarara Rute, teerera Rute. Kana uriwo kwaMwari, kana uri mwana waMwari, uchazvinzwisisa. Zvinotsvaka zano raMwari kuramba wakamira, nokuti nyaya iyi paichatsanangurirwa Rute, newe uchanzwisisa yako. Nhasi pana ari kutambura mukati memarriage yake, haasi kunzwisisa zviri kuitika. Muri kurema, muri kugogonera, muri kubaya. Kana uri waMwari, kana uri mutendi wazvokwadi, teerera Rute, nyarara Rute, nyararidzwa Rute. Seri kwoupenyu gwako kune ruoko rwaMwari ruri kudirecta maevents. Takati chinyora research musi uno I learned kuti there is the last chapter yeresearch dissertation inotaura pamusoro pemasummaries and conclusions, kurava kuti vari kutsanangura kuti saka nyaya yako ndei, yakananga sei. Regerai nditi mangwanani ano, nyaya yaRute inotidzidzisa chinhu chimwe chete, kuti pane yatinoti history yeupenyu hwedu, pane yatinoti biography, autobiography yeupenyu hwangu, ndichiitsanangura kuti pane gore randakatambura, pane gore randakapinda pakamanikana. Seri kwazvo kana tiri vana vaMwari, pane ruoko rwaMwari rwuri kudirecta maevents eupenyu hwangu. Pachanyaradzwa Rute nenyaya yake,
paachainzwisisa kuti nzara yokwaisraeri yaireva zvakanaka kwaari, kuti kufa kwavatezvara vake kwaireva zvakanaka kwaari, paachawisisa kuti kufa kwomurume kwake kwaireva zvakanaka kwaari, kwaireva kuzadziswa kwezano reruponeso. Isu pamwe chete naPauro, Romans chapter 8 verse 28, we will agree and sing a chorus together and say, indeed all things work together for the good. Zvinhu zvose zvinobatirana zvakanaka, kubuditsa zvakanaka kune vanotenda kuna Kristu, vakadanwa nezita rake. Rute nyarara, Rute uchanyaradzwa paachaziva kuti nhamo youpenyu hwake yaiva naMwari seri kwake. Rute uchanyarara paachanzwisisa kuti kutambura nemisodzi yake zvaireva kuzadziswa kwezano reruponeso. Handizivi kana zvaizoitwa nokutendegwa pakuitwa magamba pazuva iri, Jesu achisumudza magamba achiaintrodusa to the universe. Rute achasumudzwa. Kwai mudzimai uyo munomuziva here? Toti ndirute. Achati ndianiko? Toti ndirute. Ko ndianikoyu? Toti ndirute. Toti taurai nyaya yake. Toti wakafigwa nomurume. Jesus will explain and say, seri kwekufa kwomurume wake ndakaa ndiriko ndichidirecta my events kuti zano roruponeso nekuponeswa kwenyika kuzadziswe. Behind what we call our history, our biography, there is the mighty hand of Jesus Christ that directs events. Kusiya kwokuti uri wokurashwa, uri wenharo, wokubva pamberi paMwari, asi kune vakatenda kuna Jesu Kristu, vanodana kuzita rake, vanoti all things work together for the good. And indeed we will understand the troubles of our time. Kushaya mbereko kwangu vanhu vachindiseka nhasi, kutambura kwangu ndiri murombo wokupedzisira mukati mezuva ranhasi, kutambura kwangu nemurume akapromisa kuti achandida, kutambura kwangu nevana vandakanzi makorokoto vandichemedza mukati mezuva ranhasi, kutambura kwangu nhasi nehama neshamwari dzinoramba dzinondiseka. Teerera unzwe Rute, nyarara Rute, nyarara Rute, pachanyaradzwa Rute newe uchanyaradzwa. Seri kwenhamo dzedu, seri kwokutambura kwoupenyu hwedu, kana tirivo kwaJesu Kristu, pachanyaradzwa Rute newe Rute uchanyaradzwa. Chii chiri kukunetsa saka unochemei nhasi? Vaimbe gwiyo gwaMaria pane pavanoimba voti unochemei Maria, Maria unochemei, nyarara Mariawo. Nhasi ndiri kuti Rute, Rute unochemei, unochemei Rute. Chii chakunetsa? Shoko raMwari nhasi rinoti nyarara Rute, Rute nyarara. Uchanzwisisa rungano gweupenyu hwako, uchachema nemufaro kuhwisisa kuti seri kwazvo there was the mighty hand of Jesus that was directing events. Kana tozotsanangurigwa nezvenyaya dzoupenyu hwedu tichadzifarira, kunyange nezvaitichemedza zvichatichemedza nemufaro, toziva kuti seri kwazvo kwaiva nezano rakanaka rokuponeswa kwedu nekuponeswa kwavazhinji nekuponeswa kwenyika yose kana tatenda kuna Mwari, kana taita zvakanaka. Ndati musoro wenyaya unoti nyarara Rute. Vakambonyararidza Maria, nhasi tinonyararidza Rute. Rute achanyaradzwa namuponesi wake, achahwisisa seri kwenhamo youpenyu hwake, seri kwokushinga kwake kuenda navamwene kwaIsraeri. NdiMwari, ndiJesu wakanga achidirecta. Uchanzwisisa kuti seri kwenyaya inooma, seri kwemisodzi, seri kwokuchema, seri kwokuvungudza, seri kwenhamo, seri kwokudzaita, seri kwenzara, seri kwekuchemedzwa, seri kwenhamo yenyika yanhasi, seri kwazvo tichanyaradzwa. Maria nyarara, Rute nyarara. Pachanyararidzwa Rute, neni ndinoda kunyaradzwa. I would want to hear the story of my life. Many things I don't understand, I will understand. I am glad that great day when Rute will understand. Iro Rute achanzwisisa
iro Rute achanyaradzwa, neni ndichanyaradzwa, newe Rute uchanyaradzwa. Ngatirambe takatarira pana Kristu, nokuti une nyaya nesu. Nyarara Rute, nyararawo. Baba vedu vokudenga, toda kutendai maita enyu nerungano rwaRute. Muchanyaradza Rute paachanzwisisa kuti seri kwenyaya yake, seri kwekuchema kwake, seri kwekufigwa kwake, maitsvaga rugwaro rwaMatiyo chapter 1 verse 5. Maitsvaga rugwaro Matthew chapter 1 verse 16, kuti rugwaro ugu guzadziswe. Haisazviziva, asi paachazviziva achachema nemufaro. Rute achanyaradzwa. Muchanyaradza Rute nerungano rwake momutsanangurira. Varipo nhasi vakateerera Rute, une nyaya yake, une zvamuremera. Tinotarisira zuva iro apo muchanyaradza Rute, mugonyaradza nesu, mugotitsanangurira pamusoro pekuchema kwedu nemisodzi yedu. Kudzwai muponesi, nekuti mune zano rakanaka nekuchema kwedu. Together with Paul we will shout, all things work together, oh yes, for the good. Titenderei Mwari, tigoimba vhesi iri naPauro, titi seri kwenyaya dzedu zvaibata zvakanaka, nokuti ndiro zano renyu. Muzita raJesu tanamata nekusingaperi, amen. Tenzi kuri kuvuvuta, mananda atokwira, nedenga resera tosviba, hatina pekuwanda. Motireka here tife, musarare tofa, nguva yese yazara nengozi, nenyanza yavaguva. Mananda anonditeerera, nyarara, kana kushatirwa kwenyanza, mashavi kana vanhu kana chinyi, mvura inganyudzi ngarava, muna tenzi wenyanza nepasi. Zvese zvichanditeerera, nyarara, zvese zvichanditeerera, nyararani. Tenzi nemweya unorwadza, ndokotama kunemi, moyo wangu unotambura, mukamundiponese. Omananda echitema, oda kundinyudza, ndakufa tenzi wangu, kasika ndiponese. Mananda anonditeerera, nyarara, kana kushatirwa kwenyanza, mashavi kana vanhu kana chinyi, mvura inganyudzi ngarava, muna tenzi wenyanza nepasi. Zvese zvichanditeerera, nyarara, zvese zvichanditeerera, nyararani. Tenzi kutya kwazopera, zvese zvazozorora, nenyanza yazoteramira, denga razova pedyo. Timiranye mununuri, musandisiyeka, ndichasvika kumahombekombe,
ndizorore ikoko mananda anonditeerera nyarara kana kushatirwa kwenyanza mashavi kana vanhu kana chinyi mvura inganyudzi ngarava munatenzi wenyanza nepasi zvese zvichanditeerera nyarara zvese zvichanditeerera